Aita aita. Eh, Kalisi, titaurire. Zviri sei? Aiwa, zviri right. Handiti ka. Yeah. Saka zita rako unonzani? Credence Tsurira. Ani? Credence Tsurira. Kuenda ukuita ngofoswa kutaura, taurisa. Credence Tsurira. All right. Kone kuti Kalisi rakabva ku? Aiwa, ndiri kuimba. Ndekuimba munoimba chi? Dance. All right. Yeah. Watanga kuimba rini? Ah, 2004. 2004? Yeah. Une makore mangani we? Aiwa, aenda. Une ayo taura ti. Aiwa, aenda. Aenda. Eh, aenda. Wakutosvika kuma 30 saka. Eh, aiwa, 30, I'm 30. All right. Ah, wadya ma Christmas. Aiwa, tachi. Wakarora. Yeah, takaroorwa. Kalisi. Apa wakunyeba. Daidzira zita remurume wako. Anonzi ani? Mugirite kamurume wako. Aiwa, izvo zvazve. Une mwana? Yeah. How many? One. One. Anonzi ani? Virginia Mapuranga. Mapuranga ane makore mangani? 9. Ai, saka wakurumidza kunakirwa. Awite awite. Unoziva iningi dzokoto, unoziva kuti ndeyakaimba nani? Taura song yawakaimba yawakazikanwa nayo first. Joina City. Ah, Freeman. Chimboimba vaimbire kachorus kawaimba iwe. Ukandisiya ndega, mudiwa, ndosuwa. Unoti ndinotamba nani? Ndimwana kupi mumwe anondida zvaunoita? Haiwa, ndatopinda busy. Ukandisiya ndega, mwoyo wangu ngaurwadza, unenge wandigarisa mudish. Saka ndo kari paningi paJoina City kaka. Ndikako cheko cheko. Hei, ko pai pai paitaura kuti ndoda kuspenda one night newe muJoina City, aifunga kuti ihotera here? Aiyo Fima. paipai manjeka. Ah, pane zvakazongoitika, like mari yakazongotinetse, but pada kuitwa zvinhu zvakawanda, pada kuitwa like maconference rooms, mabars and stuff, but ngoti zvinhu zvakazotadza kuzobatana, ndopatanga kuoma zvinhu. Alright. Aiziva zvaitaura. Oh, aiziva zvaitaura. Aiziva. Saka makasangana kupi naFreeman kuti muite kanamba? Kumaraini anga ari yagram semutu. Semuti ndekupi? Diesel extension. Jiringam? Yeah. Komboni? No. Mount Hampden? Aiwa, no. After 2 PG kempe masoja. Oh. Saka Jiringa ikoko DZ munoziyana naJC mese? Yeah. Mafesi ako? Aiwa, mafriends angu. Ko indawo tisikakuone paningi pamariddim aTrini Beats, zvofamba sei kako kana JC ari mufesi wako? Aiwa, mufesi wangu. JC ane kabig Ane studio, I know, yeah. Saka indawo iwo tisikakuone uchingodongorerawo ipapo? Aiwa, ndichasvika. Iyeka ko JC kari kubudisa kamanhamba kaJC ka. Eh, kari kuuya nazvo. Yeah. Uone marekodzi manyowani. Yeah, ndinawo. Mboimba one iya, itanga kutaura zita racho, uzoimba. Ah, panonzi Njanji. Njanji yakaproducwa nani? Ah, Bit Company Fab. Bad Company? Yeah. Iye not iri pagaza riddim? Iyoyo. Ngaiuye tinzwa. Iye zvino ndapula masoksi, hapana kandidzikawo konzi ndipe short, ndipfeke nekavest, ndoda kufirita ese mapest. Ini ndinopisa senge mbaura, vanozviziva vese neni vanokaura. Ndoda garo rakataurwa naSauro, buda dikita, ndinopukuta netauro. Ya, saka wakatononorekoda una rusiko? Ya. Saka unotombopinda mbare yo tisikakuone? Aiwa, tinopinda. Saka wakaipirwa ke, hautyi? Aiwa, handityi. But wakava nemakore uchiimba zvako. Aiwa, makore. Toda kuti urambe uchiimba, but uchingoda one kahit. Aiwa, kari kuuya manje manje, kari kuuya kahit nekavideo kacho, kari kuuya very soon. Tikutasira zve naAugust? Yeah, no, na, August 27? Early July. July 2017? Yeah. Alright, aiwa, takangomirira. Zvakamaona zvauda kupamizira here, Shakama? Ah, ndaida kungoti sister Vanobvira kavakaupa mofaya. Tinotonovabhire. Ah, saka vanobva vabviriswa kune kuna Prince of Fire kadhadza d vanobvira kamainina indakani. Munobvira, vambobvira, vanenge vachitotya kuti Hamuchiwa kubvira here, amainini? Hama yatichizve. Oh. Saka ndambokubvunzai zvimwe zvinhu. Hanzi muZimdancehall kuti musikana abudirire anenge achikwirana nemaproducers, ndizvo sure? Sachi vanenge achidaro kahunu kanongozoitawo vamwewo kuti zvavo zviende kumberi. Asi makambozvinzwa kunzi zvinoitika? Ya, tinozvinzwa zvinoitika, ine titombosanganawo nazvo. Makatomboona vaida kutombopinda muhanipoti ka? Handisi chaizvo. Makavarasisa. Aiwa, ndosaka tange tiri kumasure, but hatisi tingomira nguva chete. Nguva. Ya. Ah, because vanotsara ka. Yeah. Ah, kanondaka vanotsara panhazvo. But ndambobvunza sisitrini, pamakaimba naFreeman apa hapana zvakaitika mambopinda? Aya, hapana, hapana. Freeman atori mwana wangu, apatomurina kana. Mune ukama? Yeah, actually ngoti mutupo ningolonzvimbo titese nekunatsowirirana chaizvo. This don't like. Because this is Yochimomira. Saka iwo naFreeman mune ukama? Ya, ndomuona semwana wangu, anomuita mai. Mune ukama hwemaharare, mune mwana wekubhindura? Awo, pamutupo ipapa nyongo shandukisa zvakanaka ndokunzwanana chaizvo, ndokama wacho. Alright. Saka mukushandisira mastudios apiri mai manje? Bit Company, Classic, kwese kunenge kuchingofaya, toenda kunongofaya patinoita dedzo, toenda kwese anyway. Alright. Ndepi song yenyu ino yakanakidza vanhu isiri yaFreeman neJoina City, inozikanwa nevanhu yekuti saka vakangoenzwa vanobva ngoti, "O Kalisiwe"? Pane paZimbo Flavor, andokangani paZimbo Flavor. Simple Flavor? Yeah. Yakaproducwa neChillspot? Ya. Ngaimboipotsera itoni. Ndiwe weka mukomana wandinoda, he, ukandisiya ndega ndindochema, he. Iwe ndiwe wakabata moyo wangu, saka iwe chi baby, baby, wakanaka kwandiri, handinoziva chagara tiri vaviri. Ah, baby, baby, waita kuti ndione. Iya, uita. Mazopinda papati 2 pamedley, hani? Ya. Yakanyanya. Magripi unozizira kupi izvozvo? Wanga uri mwana mudiki mufaneyo aya, unozizira kupi magripi? Handisi time anzwaka machuna acho. Akambira mudiki pane Simple Flavor, ndakatanga kuona. No. Yena artist. Ndakatomadhunyisa. Saka iwo magripi kuda kuzvinanga wakangwara, mutaure one song yaKalisi. Joina City yechitwini. Taura imwe. Iba two chete atakanyanyonzwa. Ah, taura imwe iya waaimba ngokwaziya, taura imwe. Muda kunyeba, mune chikuku apana imwe mbare. Pressure, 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 pressure. Ndeipiyo? Freeman, makore awandaya uchiti uchandisa mumba, nguva yandamirira yareba, mazuva acho achingofamba. Alright. Ndamirira ndaneta. Ndamirira ndaneta, magripi. Ah, magripi auita ite. Auita. Kweiwewe? Hayi, nini, fortunately nini, masong yandinyanyofarira iyi ndiyo yeJoina City, because ndiyo yandairidza ndiri kuSouth Africa muGolden Night Club. Alright, saka hauna kana imwe song yaKalisi yaunoziya? Neiyi yazoimba yeSimbo Flavor. Ko imwe? Hayi, papa ndinganyebe. Saka musi mafana aKalisi? Aiwa, fortunately tinenge tichinzwa music tenichiifarira, but inyaya yekuti Mawandirwa nechibaba ka. Aiwa, hazisiri izvo. Kalisi, wazviona kuti mafanzi ako aya vada kunyatsodzidziswa about Kalisi ka? Ya, ndazviona. Saka tinyatsotitaurira kuti ipapo pawakatanga, wakatanga zvekufoswa here kana kuti zvengonakidzwa, waitsvaka mari kana kuti chii chakaitika kuti utange music? Ah, music ingori muropa. Ya. Ko pawakaenda kuUK, wakaenda kuUK wakaenda gore ripi? 2012 na August. 2012 naAugust, hamusiri makatanga kuenda kuUK? Aiwa, ndini takatokwira ndege pavasikana vacho vese. Makapromotwa nani pamakaendayo? Ah, Osa naBanjo Vibes naTai International. Vabhigika vakandire sando dzavo, chipikiri chinazvo, tobva tangozoroverera ipapo, vakandire sando dzavo. Aiwa, vakaipa, vakaipa. Handiti? Ya. Ai, vakaipa, but havauna kukanda sando. That's respect. Vabhigika. Yeah, I want to say big up to Osa, Banjo Vibes and Tai International. Handiti makatidzira kupa kwakaendayo? Birmingham, Newton Kings. Yes, ma'am. Shows. Yes man, auite auite, ndokuziya hangu ikoko kwese, but nandisezvo zimdanzo zvekuUK. Okay. And ndoziya hangu UK mbichana. Ndogara kuCanada, ndinoziya. Ndoziya zita rangu? Ndoriziya here zita rangu? Eh, ndoziya. Tonzani? Iroro. Oh, kuzviona hariziye ka. Ghetto Crown, Large Dogs. Auite auite. Mazosiya kaking. Eh, kakingi kaka kageto crown king ka. Eh. Chaiko chaiko. Aiwa, maita bho. Takuda kungoti chi mungosimbisa kana magrip anofanira kusimbiswa ari pasaidi. Simbisai hama neshamwari. Eh, simbisai hama neshamwari dzenyu dzamunoziva dziri muZimbabwe nekunze kwenyika namagrip ari pasaidi nadzokoto. Haasi masita avo. Yeah. Vasimbisei. Eh, vanoisa munhu wese makaipa makaipa munhu wese zvake anongoteera music yangu. Kwauna hama. Love you all. Kuhama. Pamunhu wese, munhu wese, munhu wese hama yangu. Utya kuvengwa. Aiwa, magitara haana kuti hama, munhu wese hama yangu. Oh, not zvisina, takutaura zvisina magitari. Eh, matsano ako, maex boyfriends ako, vavengi vako. Kupisa mwana kumba here. Kama ana tete vako, vamhorese. Ah, big up munhu wese, hama dzangu dzese, mafans angu mese, ndokudai mese, I love you. Awite, awite. Aiwa, tatenda. Tsokoto. Chibaba. Dai anga asina kuroorwa ndada kuti kiss kuna mudhara, dai watopiwa rimwe zikisi rokonzwa tsokoto. Ah, bo maita bo sister. Boys, bro. Thanks.